Ndichikutambirai zvekare pano paTserare 263 pano pandinokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell kuti panchara manchidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paTserare, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Badika tisataenda kure, regai tingotanga takupai update iyi sekuziva kwamunozviita manews updates panapa tinobatanidza. Baba Harare vadzoka kuGT, vadzoka kumusambo weGT ende pane album riri kutogadzirwa reGT riri kubuda manje so saka Baba Harare zvavadzoka kuGT hanzi kugospel hakuna mari, hanzi hakuna mari, vanhu kugospel havabhadhari, fanike vane mukurumbira hanzi ndo vanokushandisa after waimba navo kuzoti ukumbirawo mari zvinonzi brother, munochengetwa nengoni nenyasha nengoni dzaMwari, mari iyi ndiye pasi pano. Ndokurotsa zvonofunga mucomment section vadikani kuti boy raitwa naBaba Harare vazongobudikira vachiti aiwa tadzoka hedu kuGT. Baba Harare vadzoka kumusambo weGT, hanzi GT yanga yatonhora, hakuna anga akuimba GT sezvo Baba Harare vanga vasiya GT. Ndokurotsa zvonofunga mucomment section vadikani maererano nenyaya yeBaba Harare kuti boy kudzoka kwaita kuGT vamuchikombererwa negospel dzavanga vachiimbereka kuti GT ndo dzinokuitirai tichikombe hedu masongs akudhara ayaya. Next update i-update yaHollytain. Hollytain obuda iye ari pakati pemasoja mushure mekunge Hollytain ari kutrenda mastreets esocial media munyika ino yeZimbabwe zvaizvezvi. So dakuisirai short video raHollytain, vanhu vazotanga kutaura zvavanotifunga mucomment section maererano nevideo iri, maererano naHollytain vachitaurawo zvavanga vachifungawo mucomment section nekuda kwaHollytain. Dakusiyai muchiona video raHollytain ari pakati pemasoja emuno munyika yeZimbabwe, but hanzi takakula, hanzi makulayo. Tisati takuradzika short video ikako, Hollytain akumbira ruregerero kuna Collins Mnangagwa, hanzi ndokumbira ruregerero, ndakataura mashoko andakataura ndakadhakwa, hanzi ndiregerereiyo, hanzi ZANU PF ndokwandiri, ndiri weZANU PF, ndomutauro wanga achizvita, hanzi zviya zvekuti hanzi ndakatorerwa imba nemota, hanzi aiwa manyepo, zvinhu izvozvo hazvina kuitika, tiri kutowirirana ende tiri kufambidzana, hanzi raive doro chete raitaura paya. So but kavidhio kanda kuisirai kavidhio ako kaHollytain ari pakati pemasoja, asi ruregerero rwakumbirwa. Wakatosecha akaunti yaHollytain wakati Hollytain pana pa YouTube uchatomuona achikumbira ruregerero kuna Collins Mnangagwa. Dakusiyai muchiona video, pedza kuona video usaskip this video noti tine last update anybody in this video. Last update i-update yemukomana iye akafirwa namai nababa vake, uyo akasungirwa mhosva yari kuti inini handina kupara mhosva iyi yamakanditongera iyi, akapiwa 9 years mujeri. Vadikani, video iri rinochemedza. Hongu vazhinji vakamboriona, but pane vamwe vasati vaona update iyi. Dakusiyai muchiona video, pedza kuona video zvavo zvinofuka comment section. Inisi mukomana ndafunga kukusiyai, tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Ndakauya kujeri chigoti ndichaita sei tichabuda panopero jeri, ende ana sekuru vanga vari kukoto vaingondisimbisa vachitaura kuti unoenda panze, ndokumva ndangosvika kuchirawo pazvangoramba zvinginetsa kuti waivandisungisa. Ini kutorwa kwandakaita naBamunini ndo kwakatondiuraya upenyu. Nodai mai vechechi vandegara navo vaida kundiendesa kukosi yecarpentry, ndibva ndatorwa naBamunini vandatoendeswa kujeri. Ini ndakakura ndichichengetwa namai vamai kuHwedza, ndibva ndazonyora grade 7, ndibva ndauya kuzotanga kugara kuHarare kumufakosi, ndibva ndatanga kudzidza pamufakosi hai2, ndibva ndasvika form 3.
ndo pakazoshaya vabereki, ndo ndakatanga ichitotambura, ndo pandakazoendeswa kuchikoro chekeyboard, ndopandakatanga kudzidza keyboard, ndo pandakatanga kuridzira kuSDA Highlands Church, ndo pandakatanga kugara namaisivanda, ndo pandakazofonerwa kumhondoro nabamnini zvazi yachite zvekurima kwakunaya, ndo pandakaudza maisivanda ndakumboenda kumusha, ndo pakabva ndipa mari yebhasi pandaenda kumusha. Chosvika kumusha ndakasvika ndakatambirwa naivo bamnini, chibva ndagara wiki rechitu racho, ndo pandakabva tanzi ishi sungai mombe tiende ishi kwadhodho unorima mumba kwambuya wavo, ndo patakabva ndaenda ndina Fatso. Patakaenda tiri murodhi yoenda kwadhodho, ndo patakazoona motikari yepolisi yakumberi, ndo patakaona mushuburuka bamnini nemapurisa zvanzi ndio vakomana vacho vabamomba, ndo patakabva tatosungwa pataendeswa kupolisi kwaNyamwenda. Takudzwa's ordeal began with a phone call that would forever change the course of his life. As he recounts the events, a sense of disbelief and injustice echoes through his words. Ndo patakasungirwa mombe pataita sei, patapinda murodhi takunosvika kwadhodho, pasaini nepagedhi rambuya wavo ndo pakabudikira motikari yepolisi, ndo bamnini vangu ndo pavakabva vabuda imomo nepolisi, ndopazvakabva ndo vakomana vaita seya vabamombe, ndo patakabva tatosungwa malegayoni, ndo patakaiswa motikari bva taendeswa kupolisi, ndo patakaendeswa kupolisi baranorohwa, ndo pandakatsemuka musoro, ndo pazvakabva takagara 3 days papolisi, patazoenda musi wa26 kukoti Norton, pataenda papolisi panoton patatorwa mafingerprint, ndo patakabva tarohwa chinzi taurei chokwadi kuti mabamombe, ndo patakaramba kutaura kuti tiraubamombe, vazvanzi ndavaende kuCID, ndo patakanorohwa netesa, chibva zvanzi endai kukoti, ndo patakanosvika mukoti. Asati asvika kukoti imi mukutofunza murikuenda nemombe dzamukuda kunorimisa ndizvo gambe yenyu hamuna kuba mombe imimi mapurisa baya achikubata achiti maba mombe andizvo chitisanangoraiakuzoni wakazvitora sei? Hauna kuita confused here kuti ndiri kunzi ndaba mombe mubvunzo yakapinda mumusoro yako ndeisanangorire confusion yakaita musoro wako? Inini ndakatanga kubvunza ivo bamnini kuti mochiti taba mombe sei, muri masunga mombe tinorima kwambuya wenyu, zvanzi sandinyepere. Ndo pakatotanga kutorohwe wamambama ipapo, pakanzi ndaende kupolisi tonowarova. Patakasvika kupolisi ndo patakazovabvunza futi bamnini, zvanzi sarambe uchindikweshena uri mbwa yemunhu, ndo pandakabva ndaita sembatanga kurohwa nepolisi. Kwakumanheru kwakazoya muzukuru wangu anonzi Lennon, ndo pakabva uya nesadza nemapapu anga asina sauti papolisi, chibva tatadza kumadya. Mupurisa anonzi Bhosha ndo pakabva taura kuti mufanheuka kudzingwa pamba, tatovhura madhoketi hatikwanisi kuti tiite se tikutiregera una mhosva una chi, but baba wako atotaura kuti hamuna mhosva, ndo patakabva tatoendeswa kukoti. Tapindawo matare edzimhosva, mamunaivo bamnini nemukadzi wavo nevaning'ina 2 vemukadzi wavo nehanzvadzi ndo vanga vari mawitness. Ndo patakapinda mukoti Magistrate ndo pakabva atibvunza kuti makapara here mhosva, ndo patakabva taudzwa kuti mhosva hatina kupara. Zvakanzi kwedzi mombe idzi mamadziwana kupi, ndo pandakabva ndatsanangura kuti mombe bamnini wangu akasunga mombe vakati ende kunorima, takuenda tirienda kwadhodho, ndo patakanoona polisi vanzi maba mombe. Magistrate ndo pakabva atoti wabatwa nemhosva, varatotongwa 9 years. Fatso ndo paakaramba arishi, Fatso ndo paakabva anzi ndaende kurimandi, ichibva ndanzi ndiende kumaximum, ndikaenda kumaximum chibva ndakagara 2 months, chibva ndazodaidzwa kuishi kukoti ndakunowitinесera Fatso, ndo pandakasvika ndichiburitsa Fatso mhosva. Fatso ndakanomuburitsa mhosva nekuti yanga ifriend yangu, ndandamukumbira kuti aite sei andibatsire kurima, ndo pakabva ndakumba. Ini pandakapinda mumatare edzimhosva ndandisina kuita ndaizvitsanangurira ndega.
mukoti ndetsanangura ndichiti inini bamunini wangu ndo wakasunga mombe, vakatiudza kuti endai munorima. Kumberi vachibva takusvika kwadhodho ndopatikazondoona polisi muna bamunini wangu achiburuka motikari, vatanzi ndiisu vanhu vaita si baba mombe. Ndokuti paratonzi naMajor Street wabatwa nemhosva. Ine pandakapinda mujeri ndandiri 17 years. Pandakanzi ndikuenda kuchikurubhi, ndakafila kuti kuchikurubhi tongonzwa kunzi kofa vanhu, kunodyiwa simende. Ndakangoramba ndichingoshungurudzika. Chizosvikawo pachikurubhi pacho ndakaona pari panhu panogarika, ndopatikabva tapiwa mabhuku nemapeni. Patatanga kuenda kuchikoro ndopatikatoona kuti panoita sei panogarika. Takutoenda kuchikoro chatatikasiya panze. Panze ndandikasiyira paform 3 ndichizoya kuno kujeri. Ndasvika imba ndatangirawo paform 3 ndibva ndazonyora form 4 ishi zimuseki muna November. Izvinezvi apa ndamirira maresults kana ndakapasa ndoenderera mberi. Unongozouya kuzomuona paRware Central Prison ndopari. Choziva nepfumbi kwenguva zvinochinja. Unongozomuya unozokurwadza mweya wekubereka. Tibatsirana katibatsirana pachanya. Right. Ndiba ndazwasha kunozwasha ngazosunga ndamudhinde. Vana iba musoti kama ndakatuwira. Bati mwana mudingi abuli. Aita kuti vana baba vako kuti ungori panapa vakagara apa ukataura zvinhu azvikwati ndakapa ene mombe yacho yakanga atora kushata kwacho yange isiri yedu yemudanga akatunga mombe yemuayo toti ndiye mukoma ndiri village nditi akatora mombe yemumwe akatora mombe yedu mudanga isusu yemumwe yanga itoya kudanga kune dzedu ndo yaakasunga pasi ndiye wakaenda naye court nonzi Byron pachivira ndo mombe yakasungana kutora mombe yanga isiri mudanga yakatuma ngere Byron pachivira ndiye munhu akazi akuenda koti ye takunzwa sekuuya kwataita kuchikumbira kuti tuye kwana sekuru. Nenyaya yakatsanangurira inova ndiyo yauri kuramba uchingotsanangura sematsanangurira ako iye vane matsanangurira ako. Saka iwewe zvanga zviri pamoyo pako kuti uvataurire ngezvekuti chiita kuti zvazviri pamoyo hatichakwanisi kutaura netino kana vachichinja nyama ityira yakaita kutaura nyama pasipo hatisina vatinokutichinja. saka iwewe uri kutarisira kuti kana vazobuda jere nana sekuru munoonana sei, nekuti nyaya tiri kuda ndeyekuti munzwanane nana sekuru nemuzukuru nevemhuri yawaigara nayo. Mhosva kupara wakatoipara wakatotongwa panyaya yacho, hapasisina nyaya yekuti atenderera kana kutaura nepamwe pamusoro penyaya yacho, hazvichabatsiri. Kana mhosva wakatongoipara zviko wakasunga mombe dzacho zvinenge zvakanaka kuitira kuti paunodzoka iwewe upenyu hukuitire zvakanaka pauri kusangana nemadzisekuru nenana baba nemazukuru. Mbona kuti chisinguruka kuti tichosangana zvinduka hatichatokwanisi kusangana nekuti ivo vari kuchinja nyaya kuti ivo vafanira kungotaura zvinhu zvakaitika chi paground handitika kana tichibva tangoregerana zvakaita sekutobva taregerana. Saka kana vachiramba vachichinja nyaya vachinditi ndakabarwa pasina mombe dzakaita sei dzakapindwa panoita sei panonetsa. Asi kusangana kwenyu kwemashoko kusati kwaitika kwokuti ava vane vision yako iwo nevision yako, vane vision yavo iwo nevision yako, chido chako changa chichikuita sei? Chiri chido chachoda kuti tiite sei tiyanane nekuti iwo unyangobva pandakareka sei pandakasungwa ini hauna mbodhura akateera kana jini. Saka nhanzi achida kuti tiite sei tiyanane but apa tikwanise kuyanana nekuti ivo nenge vachitije ndakaba ipo pasina chi mombe dzakadii. Iwo wangu aida kuti vabereki nani vazukuru vakuitire chi kana wauya so kwasvika chaizvo zvaitawirirana apa pasina kana kuti tauri tinei tawirirana ka nekuti ivo
Watora chakapa mumbisi kuripo pasina mumbedzanirese. Taitukurea ndikura dai manga matawirirana seurikula zvachiri wangwaita kuti chikuru vanhu vakuitiri. Amweni kumura kubatsirana nyangwe tiri mujeri vachindirangarirawo kujeresa hama yavo vachitoratidza kuti hatizi hama nekuti kana kutora sendakaba chini pasina chinhu chakaita chakabiwa hazvinhu zvinoita sezvonyedza. Iwewe unofanira kutoisa musoro pasi wotozvidzikamisa kuti vakwanise kukubatsira semwana ari kuda kuvhisitirwa ada kushanyirwa achibatsirwa nezvimwe zvinhu zvekudzidza zveeducation zvaari kuita kujeri kuti vakwanise kukubatsira zvinoda kuzvininipisa handiti. Saka ndosaka uchiona vakuru vari pano vakuru vatinavo vanhu vakuru vauya kuti vazokubatsira. Saka zvinoda kuti iwe uzvininipise. Wazvininipisa wokumbira ruregero kwavari kuita kuti vakwanise kukushanyira iwewe mangwana. Ngona pasekuru apa inina vilana ruregero ndokwanisa kuisina kumbira noti vanhu vakatoita se varotadzira ino vandiendesa kujera chitsinda vabira isina kuita se isina kuwabira vari vatiita se antu nyamwe zvavo vakanzi varegera kuya kujeri ndavaregera zvaunoita togara gore 5 months mujeri kuchikoro ndingoenda jeri ndingoitwa zvinhu zvekushandisa mabhuku handina kana hama yangu yakambobvirayo zvindona mujeri. Saka iwe chinhu chako changa chiri chekuti ivo vakukumbire ruregero. Ivo ndovandofanira kutondikumbira ruregero ndovakandiita se vakanditadzira. Mwana wangu ari kutaura akakumbira danga akasungwa kuti ndayabva abereki zvinoita kuti mwana anonzi wasungiswa kana kuti wasungiswa usina mhaka kana dai rakaona kuti une mhaka rinotaurwa kuti makatoga munhu asina mhaka. Zvino apa ukaisenzesa hasha andikungoti zvinogadzira hatina mboti mujeri wekutapudzika hatina mboti hapana zvakuitirwa asi sinsi tiri vabereki vako tingarasana naizvozvo. Tirasana neizvozvo zvava mashoko ako ndeekurasana kuti ndiri kuitirwa zvakanaka ikoko aiwa hatisina kudaro kutaura kuri kuita sekuru vakutaura kuti zvininipise wakatadzirwa asi uri mwana wedu hatimbokurasa kana ukauya. Mwana wedu but uyu lenoni handitika aramba achitaura nyaya nepasiri. As the discussion reaches an impasse, the Another Chance team was left with the daunting task of finding a path forward, one that could bring healing and resolution to a deeply divided family. Iwe wangwaida kuti vabereki nani vasikuru vakuitirechi kana wauya zvongwachita chaizvo zvikaita wirirana baba pasina tauro chine chawirirana nekuti ivo vatora chakapa mumbisi kuripo pasina mumbedzanirese. Taitukurea ndikura dai manga matawirirana zvaurikula zvachiri wangwaida kuti chikuru vanhu vakuitirei. Amweni kumura kubatsirana nyangwe tiri mujeri vachindirangarirawo kujeresa hama yavo vachitoratidza kuti hatizi hama. Azvive kuti hausisiri mwana wedu hausingoenda mberi ko zvinokatadi kuti zvawakaita kujera usisiri. Tingadii kujeri kwakuitwe zveutupa wasungwa tingadai tatoda kuona amwena kurongoshanyiwa ezvoti ana baba sengandishanyire chete tinobvuma kuti aipa kuti takakanganisira hatina kushanyira mwana wedu hatina kuti ukama wapei takakanganisiwa hatina kuenda kana kwaya kubvuma nosipatarudzwa kungwa tokufambira.